kuti hazvisi mauri. Tikatarisa mukuru akatanga kutonga nyika ino yeZimbabwe aive mudzidzisi. Tikatarisa vakatisiya vaMorgan Tsvangirai vaive vachiita nezve trade unions. Tikatarisa zvakare kune dzimwe nyika kune vamwe vaitombova kana vatambi venhabvu. Saka hazvisi zvinhu zvekuti zvinganditadzisa kana ndakarongeka kana ndine zvido zvevanhu veZimbabwe kana ndichikwanisa kuyambutsa Zimbabwe ndinokwanisa kutungamira Zimbabwe zvisinei kuti ndanga ndiri mutori weNhau.